atibatike zvechopu-chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyamba enyaya dzese dzinenge dzichiitika kunyika yekwedu. Ende kana manga makateerera nyuzi idzi kubva kudhara maakuzviziva kuti ndini Ndinyame Tizhen ndinoweka nyaya kunge medzi. So kana zvingosvika panapo watondiona uchiziva kuti unodedzerawo kuti pasi neZanu PF. Tanga nekulaika this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane isheke kusvika yabva. Nhasi panapa chaita kuti ndimbotanga kuya ndichimhanya ndisanda kupa imwe ma-updates ese. Regedza tingoratidzana vakomanaka. Pane mashiripita andaona indangoremerwa indangoita 1 gig kuti tingoonesana zvinhu zviripo paground vedu weka. Pakaipa Professor Jonathan Moyo versus Christopher Wekwamutsvangwa. Mutsvangwa akajaira kuti anongotaura nevamwe vanhu vese vanenge achiti mabalance zvaanoita achidhererana VP Chiwenga kuti akatanga kutaura chimwe chirungu mamwe mavocabulary anenge achiti izvi havachinzwe because the word R comes from a mother, the word L comes from a teacher. Saka anenge achiti munhu mutema muboyi haana kudzidza akadzidziswa namama wake chete haana kudzidza kubva kuna teacher. But nhasi asangana nevasingazvinzwisise, in fact asangana nevari kutoshaya kwekushandisira chirungu chacho. Chirungu chacho rapakaizika nyaya yanga yangoripo ndeyekungoti pasi neZanu PF, you know, kaslogani iko kakaenda mandosa kuti client yanetsa patoners vakungoudzana kwese ikoko unongona pakangonzi pasi neZanu PF vese ndo nyaya yanga yangonetsa chete. Mutsvangwa ndokuuya nechirungu chake chekuhodha ndobva saka auya nechirungu chaakahodha kuwholesale. Saka wholesale yacho yabva yazoya nemanufacturing kwazvichinogadzirwa. Ichangoida kwaso chiverenga ini tubveronetsi ona imega imukamuda kuti ndiverengeka mune mautodiso pamiedzo because pakuwadzana nechirungu aiwa isi tozongogumira kuma-equilibriums zvichindo mawedza tokwanisa kuverenga icho chokaichi aini chandiremera nhasi ndabvuma handikamboverenge zvinhu zvakadai. So ndiri papo ndabva ndasangana nezifesi raOwen Mudha kuti what kind of smile is this? Kuzhinya wambozotekana tikati muroyi anodya munhu kuti angoti zvimadhara izvika anga asangana naVP Chiwenga anoziva kuti vakazongonosanganiswa ikoko kwavanga vasvika. Saka kwavanga vasanganiswa ndokwaakaita zismairi rake nekunhingirina iroriro. Owen Mudha agorine tichaonerera kuvana because ndakanzwa kanyaya ifamba chinzi vada vachida unoshinga VP Chiwenga ndo nyaya yanga iri panapa. Ndichibva ipapo ndabva ndasangana nenyaya yandiri kuona iko zvino zvimastreets. Zanu PF yakanda cheese pachikrimbani vari kuteya Advocate Nelson Chamisa. But ndisandataura nyaya iyo regedza tibva tangoonesana mukana uchiripo kudai. So kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako wobva wavhurirwa FNB business account zvanyore ende zvachipa. Chinongodiwa chete ivalid passport usina permit, I understand. Saka nyaya yandikutotaura ndeyevanhu vasina mawork permit vaya vangori nemapassport chete ari valid. Garai mabata veEducation Research ana mukoma Owen vanokuitirai, vanokuregisterai makambani, vanokuvhurirai maFNB business account. Wakutokwanisa kutosenderwa mari yako, wakukwanisa kusendera mari navanhu vari kuAmerica, wakukwanisa kuita matransaction akasiyana siyana. You know these days zvinodawo kunge wakati changamu. So kana even uri security guard gara uchitotambirira muchiaccount chako chounenge waita kuvhurirwa. Usatambire chiaccount chemunhu, ita yekuvhurirwa account yako ine musoro iyo. Wovhurirwa wogara une bepa wakaregister company anytime is tea time. Murungu anogona ngorama nokuzoti varungu vemunomava ndizvo zvisina basa vanongoti anchada wakutokanda mapepa ako wani company. Even kwese kwamunoenda ungava unocheka muti uri bhirida unoita zvakasiyana siyana. It's very important kuregister company. Unokwanisa kuzowana tender harishandi uri munhu asina kuregister company. Handingazokuudze zvese maZimbabweni. Garai mabata veEducation Research ana mukoma Owen vokuitirai zvinhu izvozvo. Back to the story. Advocate Nelson Chamisa vateiwa neZanu PF according nezvinhu zvandiri kuona panapa. Minister of Local Government and Public Works. Nyaya iri kunetsa nyaya yekunzi kuda kuitwa impeachment in parliament. So takafumura nyaya corruption yakaita yaona tikati this is corruption. Kutengwa kwevanhu kuri kuitika uko. Ma-MP vari kupiwa minda, vari kupiwa ma-stands muZimbabwe, ma-pieces of land. So nhasi panapa ndopa ndakuona nyaya vakutoti takuda kupa ma-MP ma-stand, ma-MP ve-8th parliament, 8th, 9th and 10th kureva kuti pamakore adarika ese kubva kumazuva atsvangira yachiripo ma-MP anga ari ikoko varangarirwa vakuda kupuwa zvinhu. Ndo nyaya yandiri kuona iri panapa iri kubuda neku Ministry of Local Government and
Public Works ikunzweni allocation of residential stands to legislators from the 8th, 9th and 10th Parliament of Zimbabwe. The Ministry of Local Government and Public Works wishes to advise the public as follows. 1. The Ministry of Local Government and Public Works in 2013 partnered with the Parliament of Zimbabwe to avail residential stands in urban and peri-urban areas for allocation to honorable members effective the 8th Parliament and forward. Since inception of the facility is benefiting honorable members from the 8th, 2023 to 2018, 9th, 2018 to 2023. Ava 2023 ndo vari kwezvino vepfepfe vakuzongosara vatomo office vainzi pa 2018 apo ndo painzi free, vamwe vati free and fair elections, vamwe vachiti free and fair elections. So in the current 10th Parliament, this facility is once off entitlement given to a non-monetary benefit, which is part of their conditions of service. To date, Parliament of Zimbabwe has been allocated residential stands in Goromonzi, Blawayo, Chiredzi, Kadoma, and Bedbridge, allocated a total of 70 stands in the local as follows: Kilar, Goromonzi, Penrose, Zimba, and Meborin, Harare. In implementing this program, government is fulfilling its commitment of enhancing the welfare of the honorable members, as it doing for war veterans, women, the youth, and civil servants. Implementation of programs aimed at providing housing to targeted communities is being done in fulfilling of provisions contained in the Constitution of Zimbabwe. Ministries responsible for implementing this government program shall regularly update members of the public for their information. This is the situation iripo guys yatiri kusangana nayo muri yeZimbabwe pakaipa panapa. Saka vari kuteya Advocate Nelson Chamisa panapa ndo zvariripo, because ku 8th 9th Parliament Advocate Nelson Chamisa vanga vari member of parliament kuwadzana. Saka vari kuteyiwa ipapo kuti vari kuda kuona kuti vachatorowo here stand iyoyo. Vakangoti ndiri kuida stand iyoyo, ZANU-PF ichatanga kuridza pito, mamuona Chamisa atotengwawo, Chamisa adidi. Inini mazira anoita Advocate Nelson Chamisa according nezvese is someone wekuti akatotadza kutotora pension yake chaiyo chaiyo yemari. Kana vese vakashanda maparliament, akaita minister wenyika, akaita nyikirikini, akatotaura kuti kana muchidenda munotarisa. Handina kana one day randakamboenda ndichiti ndoda unotora pension yangu, because ndakati inini ndichiri wechidiki handingadi kuswa muchandigere. But let's watch the space kuti chii chiri kuda kunyatsoitika ipapapa. Ndisingapedze nguva yenyu munozviziva nyaya metizhe ndinongowekanya kunge mets. Kana ndichinge ndasirira munozondiudza in the comment section. For now ndine kamukana kandoda kusira vanhu vari kuda kungotaura zvishoma shoma vema-audios. Kana muchida kusenda enyu ma-audios, namba dzandakatoedzidza ndichatosiya dziri pascreen, ndo basa radzo munobva mangoisawo ipapapa. Faster handitoni Kulend shamwari pakaipa ndabatikana nyika yedu. Vatungamirira ava kuita kunge vanenge vachiita mahumbwe. Unoona zvinhu zvavanoita izvi kudzokera kumahumbwe chaiko. Vakamboatambawo here mahumbwe mukukura kwavo vatungamiriri venyika ava, kana kuti vanongoita iwe istadium here, kana kuti zvimudhuri zvavangovakisawo vanhu vatora kumaruzevha. Vakomana kai apa maminaro enyika achingoenda kulendi zvinobuda here? Kana ivo vanhu vemugokwe, rega minista uya akasungwa ataura kuti Mnangagwa must go, anga asina mbopoira. Woti wewe vanofara here vanhu vemugokwe? Hakuna nzira, hakuna migwagwa, vogadzirirwa nzvimbo yemakuvaka yakavakwa iyo. Yoti wewe kuti ngati stadium here iyo, kuvaka chinhu chakadaro wototavaka stadium yekuitira independence. Kulendi nyika yedu kani. Vakomana maZimbabwe ngatimukei, tiri kupiko. Kunyangwe kulendiwe zvikanzi izvo nyika yakanaka, nyika yanaka, tingati isikava nhandare kutoti vanhu vanganofarira ikonoita sani vakaputsira mavhenda kugweruko. Vari kungoramba vachiputsa musika, vakapisa wembare iyo vakaurenovheta, vakutoisa mamwe majajisi, mataxi akatowandisa, zvakutodhura kudarika vanhu mararamiro avaita pakutanga. Iwe chinotaurira kuti munhu pazuva unohwakuswera uchisina anambotengesa mari inodarika na $20 kana uine munyama, wonzi unofanira kubhadhara $50, $100, $200.
unoiwana kupi munyika makaoma kudai sona ikure ndiwe utungamiriri urukawo ndiri kuti vatungamiriri venyika yedu vanoda kumbodzokera kumamisha vese ndo vanofanira kutombonofudzawo mombe nekuita maricho kumaruzevha vonzwa kurwadza kwazvinoita kuti munhu anenge achiita maricho kumakaya uku ari kurwadziwa sei nekunge ivo vari paimpower vombozvionawo tichimbovasvasvangawo vari kumaruzevha uku vachifudza mombe. Ini ndoti mhuri yemutungamiriri wenyika yose kunyange mutungamiriri akanzi abvaka vanofanira kudzokera kumusha, havafaniri kusiiwa vaine imba mutauni. Vanofanira kupiwa ruzevha voenda kumusha kwekuti vanenge vasina kana mombe vanotanga nokuita zvinhu zvekukumbira zvemaricho. Vomboona kurwadza kunoita upenyu ihwohwo, vomboonawo kurwadza kunoita vanhu kunorwadziwa, kamurwadziro kanoita vanhu vari kumaruzevha, vanhu vanorova nguva dzemavhoti, voona kuti vanorwadziwa sei neunhu hwavanenge vachiita uhu. Macity bucket avaono kana mastadium ari kunana America uko kana America kure ngavatarise stadium iri paZambia apa. YepaZambia padhuze apa inotambira chiporoporo manakire ayakaita kudarika isusu chedu yatinoti stadium ndiyo national sport yatokundwa kunaka nestadium yamagaya. Nyika yedu kani, nyika yedu. Akataura Hosea Chipanga akati nyika yenyu iyi hamawe haina kunaka. Vanovabvunza chinovatambudza chii havataure. Vanhu vakamuvenga Hosea Chipanga pati ndikoku zvakatarisa masongo akaimbwa naHosea Chipanga kubvira pakaimba kwacho gushungu vanopa njera hatina. Ndokwatiri kunyatsoenda chaiko kurendi kuti nyika yedu iri kutopera ende yapera. Tiri paedge yekuwira muna Zambezi munyika medu. Kwese kwamuri matima nenyika. Ini nyaya yavageza iyi yakauya zvakanaka nekuti yakafumura zvimwe zvinhu zvakanga zvisingazikanwi. Zvimwe zvaitoonekwa, zvimwe zvichizikanwa, asi kuzvitaura kwainetsa. Dai murume achengetwa zvake naMwari uyu. Chokwadi vanhu vari kunonga svosve nemuromo. Zvino ndinoti kumasoja, masoja, makanzwawo here nyaya yavageza iyi? Tingabirwe here takasvinura sematemba? Upfumi huchungoitwa, ubvanzu takatarisa. Tinosvika kupiko nyika iri kukokotwa nemaChina? Ndo varungu vacho here maChina vainzi uyu Chamisa vada kutengesa nyika kuvarungu. Asi varungu here vari kumora maChina ari kuswera achidhiga mamisha mevanhu aya. Nhai masoja, zvamurimi mune pfuti madi kusimuka. Nemi makomuredhi madi kubatana masimuka ndimi munokwanisa kunzwikwa. Zveopposition izvi havana pfuti, imi ndimi mune pfuti. Ndimi muri kuona zviri kuitwa nemavhoti edu aya ari kutambiswa, akanyepwa kuti takahwina. Zvikazofumurwa zvese zvana Shabangu izvi naageza kuti akabva nekupi munhu iyeyi kuparadza chiumbwa chakaumbwa nevamwe nekuda kweZANU-PF. Aiwa ndiri kuti mashoko angu masoja muri kufungei chaizvo? Mada here kuti mukuru uyu nemhuri yake neshamwari dzake nezvigananda ndozvodya upfumi hwenyika yese vana veZimbabwe? Ndozvamada here masoja? Masoja muri papi? Muri kundinzwa here masoja? Ndimi muri kutonga nyika nekuti ndimi mune pfuti. Isu hatina, tiitirewo zvokuti tigogutawo. Kunyange zvipiwa zviri kupiwa izvi zviri kupiwa zviri kusarudzwa. Hazvisi kupiwa munhu wese zvimupiwa munyika izvi. Zviri kupiwa pachizivano. Tafa nenzara, taneta nenzara, takuvara. Tibatsireiwo, tinunurewo, tiri muhondo chaiyo kushaya chikafu. Tibatsireiwo masoja. Masoja isai musoro pamwe chete. Muite zvisvinu nokuti ndimi mune gidi. Uyai honai nyika yaparara muripo. Honai nyika yaora muripo. Honai nyika yasekwa nedzimwe nyika muripo. Tungamirai muzvakanaka masoja. Isai musoro pamwe chete.
munhu arege kuita muswe